Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me but hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane 30 years, ndakaroorwa nemurume wangu ndokubva tatochatawo but takachata iya inonzi court wedding. Asi murume wangu akabvisa mari yese, haana kana kumbosara nechikwereti kumba kwedu. Ndakafara zvisingaiti. Ndakazouya uko kwaainge achigara murume wangu, iye ainge achigara kuya kwatingangoti ndo kuma low density. Asi ndichisvika kuya ndakabva ndaudzwa mimwe mitemo yainge yakasiyana-siyana, like mutemo wekuti handaifanira kungobuda gate oro kutaura nemaneighbor edu. Semunhuwo ainge achangobvawo mukuroorwa, ndakabva ndatanga kutevedzera mitemo yose. Ende murume wangu aigara achingondirangaridza kuti sezvo iwewe uri munhu wekuti wakakorera kuma high density, unofanira kuziva kuti kuno kwawava kugara kwakasiyana neuko kwawakakurira. Kuno everyone minds their own business. Kunyangwe ukanzwa panext door pachitika noise, you have to learn to mind your own business. Inini ndakabva ndangoti it is a change of lifestyle. Regai ndingotevedzera zvandiri kuudzwa nemurume wangu. Ndakatevedzera mukomanashi zvose izvo zvaainge achindiudza. Ndakazogara kusvika ndazobatirawo pamoviri. Pa9 months dzandakagara handina kana hama yemurume wangu yakauya, so iye ainge achiti haafariri zvekuti ange achingoshanyirwa nehama dzake. Hanzi anoda kurarama a very private life. Iye anogara achingoti ndinoda kurarama upenyu huya hunoraramwa nevarungu. One day ndainge ndichitowacha panze, vana vepanext door vainge vachitamba zvavo bhora, then bhora ravo rakabva razowira muyard mangu. Saka amai vacho vakazokwira pajurahall, ndikabva ndamhoresana navo. Ndakavakandira bhora revana vavo. Mangwana amai ivavo vakabva vauya pajurahall. Murume wangu ainge aenda kubasa, vakabva vandidaidza, tikabva tatanga kutaura. Ndakaona kuti amai ava vainge vari munhu ainge achifara, so ndakapota ndichitaura navo everyday nekuti ndainge ndiri so lonely mukomanashi. Upenyu hwekumasebhabhu ndainge ndisina kana kumbohujaira. Ndaikwanisa kuti kana ndikabuda kunze kwegedhi ndoona kuti murodhi macho munenge makangoti zii. Vanhu vaunenge uchingoona murodhi vanenge vangori magarden boy, dzimwe nguva vanenge vari vanasisi vanenge vachiburitsa zvavo mabhini, kana kuti vanhu vanenge vachiexercise. Upenyu uhu ndainge ndisina kana kumbohujaira, wekungoswera ndakavharirwa mumba ndichingonzi idya chete nekuona TV. Mukoma, murume wangu ane mari, hapana kana chandinoshayiwa. Last month mukomanashi, amai vepanext door pane mamwe mashoko avakandiudza, handiri kuda kuti munge muchindibatsirawo neadvice. Amai ava vepanext door nemashoko ose avakandiudza, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo neadvice muri yeZimbabwe, because amai ava musi iwoyo vakabva vatanga kundiudza masecrets avo ose. Ivo vakabva vanditi, unoziva here kuti inini chakaita kuti ndinge ndichizorambana nemurume wangu chimbori chii chakakonzeresa kuti murume wangu ange achizondisiya? Ndikabva ndati murume wenyu kuti ange achizokusiyai, handiti mugere nemurume wenyu here? Akati no, inini nemurume wangu takatorambana, ende uyu murume wandigere naye ndakazotongodananawo naye sezvo inini ndiine imba yangu. Ndakabva ndazongomuudza kuti iwewe ndiwe unofanira kuti unge uchiuya kuzogara kuno, sezvo inini ndigere nevana vangu ndaisada kuti ndizoshifta kubva mumba muno, because hama dzemurume wangu dzaigara dzichingonetsana neni dzichiti dzaida kunditorera imba. Saka kuramba ndigere pano panguva yacho iyoyo ndainge ndichitorwidzana nehama dzemurume wangu idzo dzainge dzichida kunditorera imba. Asi nyaya yacho iyoyo yakazotopera zvayo, ndakaihwina nyaya yacho, imba yava yangu.
Ivo vakabva vanditi chakakonzeresa kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu inhau yekuti ndainge ndaita musikanzwa ndikabva ndatanga kudanana nemurume wenyu. Mukoma, pandakangonzwa amai ava vachindiudza kuti ndakambodanana nemurume wenyu ende murume wangu akazozvibata ndokubva tazorambana, ndakarwadziwa mukoma. Ndakabva ndanzwa mabvi angu awa achibvunda, mwoyo wangu uchiita kurwadza. Amai ava vakabva vanditi hongu ndinoziva kuti zvose zvandakuudza isikireti yangu nababa ivavo, but takatorambana ende kurambana kwedu kwatakaita baba ava handifi zvekare. Ndakapinda navo mujira kunyange zvikanzi zvaita sei. Ndisati ndakwanisa kana kuvapindura, amai ava vakabva vandiudza kuti kana uchifunga kuti ndinokunyepera, mumba mababa ava mubedroom mavo handiti mune chakati nechakati. Kubva zvawakasvika havana here kukuudza kuti hamufanire kuti munge muchichinja magumbeze ari pamubhedha? Murume wako iye haasiri ega here anozviwachira magumbeze maweekends? Kazhinji haamawachi here magumbeze awa after 2 weeks? Zvose zvainge zvichitaurwa naamai ava ndakabva ndaona kuti chainge chiri chokwadi. Ipapo ndainge ndambofunga kuti ndinge ndichivatuka kuti muri hure remunhu, makaparadza imba yenyu, nawo mava kuda kuparadza imba yangu. Pavakaona kuti ndainge ndava kuda kutsamwa vakabva vati dai wanga uchiziva zvimwe zvinhu zviri pamba ipapo waimira ndikakubatsira, because inini ndiri kuda kuti ndinge ndichikubatsira kuti urambe uri mupenyu, nekuti kana ndikasakubatsira unokwanisa kuzongofa. Hana yangu yakarova mukoma, ndikati kufa muri kurevei kana muchiti kufa? Ivo amai vaya vakabva vanditi zvakazoita kuti ndinge ndichidanana nababa ava vaigara vachingoya kwandiri vachindibvunzawo advice kuti ndoita sei. Unozviziva here kuti pauri ipapo ndiwe watova mukadzi wavo wechi3. Vamwe 2 vakauya vakaroorwa nababa ava vakafa, ende vakafa vaine nhumbu, asi vese vakafa nhumbu dzavo dzatova kuma 8 months. Ipapo mukoma nashi, nhumbu yangu yainge yava mu6 months at that time. Hana yangu yakarova mukoma zvekuti ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu. Ndakaita chivi mukoma nashi pamberi paMwari, because nezvose zvandakaudzwa naamai ivavo ende vainge vachitondinongedzera vachinditi handiti pakona apo pane chakati ende ndaiti kana ndikatarisa pakona ipapo panenge panongedzerwa naamai ivavo zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondinetsa kuti murume wangu aingoti paya paanenge ari pamba pama-off days kana kuti ma-weekends anenge ari busy achingosakurira pachinzvimbo ichocho, asi hapana kana maruva, hapana kana mibhedha yemuriwo kana kuti kudii. Amai vaya vakabva vati ivowo pavainge vachidanana neuyo ainge ava murume wangu vainge vakazofamba vakaenda kumasowe mushure mekunge vambozama kuti murume wavo uyo ainge avasiya ange achidzoka, but kumasowe kwavainge vakaenda vakabva vanopiwa hanzi umwe muteuro wekuti murume uya ange achivadudzira zvose zvaanoita. Mushure mekunge vashandisa muteuro uya, murume uyu ainge ava wangu panguva yacho iyoyo akabva atanga kuvaudza kuromba kwose kwaakaita, achiti pakona ipapo paanogara achisakurira zvekare nekudiridzira achiti hanzi pachinzvimbo ichocho pakangofanana kuti iguva remunhu, because akaenda akabva anotora ivhu paguva reumwe munhu uyo weukama waakaromba naye, ndokubva auya akabva acherera ivhu iroro ipapo, saka zvakangofanana nekuti iguva. Mukoma nashi, pandakanzwa zvose izvi ndakabva ndashaya kana mufaro. Ndakangobuda mukoma nashi, zvose ndakasiya ikoko ndokubva ndangodzokera kumba kuvabereki vangu. Vabereki vangu ndakabva ndavaudza, ende vabereki vangu chakaita kuti vange vachibhilivha zvose izvi ndezvekuti amai ava vakabva vatondiperekedza kumba kwedu, ndokubva vanoudza vabereki vangu nyaya iyo yavainge vandiudza. Amai vangu vakachema mukoma nashi, asi izvi zvekuzobvisa pamuviri dzainge dzatongovawo pfungwa dzangu, because ndakazviudza kuti hapana pandingamboramba ndakatakura nhumbu. Inini ndakaudzwa kuti kune vamwe vakadzi 2 vakafa vakatakura nhumbu dzemurume uyu,
ende pandainge ndiri ndega mukoma, apo pandati ndine dzimwe nguva dzekutoti ndaitonzwa kuti I am so lonely, zvekuti kunyangwe mumba ndaizotosvika pakutya kugara mumba. Makambogara here mumba mukomana chimekuti unenge uchinzwa kuti mumba munomu muri kurema? Like the first day randakatanga kugara nemurume wangu, ndainge ndakatorara zvangu mudining. So dining yacho zvayakaita, dining iyoyo ine rimwe door rekuti kana ukarivhura unobva wangoenda palone. Ndainge ndakatorara zvangu pasofa. Zvakazoitika ndezvekuti ndakarara kudaro ari masikati. Munongozivawo hope dziya dzemunhu anenge akazvitakura. Ndirere kudaro ndakangokaruka ndapepuka, but pandakapepuka ndakabva ndaona umwe mukadzi ainge akamira padhoo ipapo, ainge akatovhura dhoo akandidongorera. Mukadzi uyu ainge akapfeka hembe dzeblack. Ndakavhunduka mukoma zvekuti ndakabva ndanzwa vhudzi rangu richimira, hana yangu ichirova. Inini ndaingofungidzirawo kuti zvinhu izvi zvandainge ndakasangana nazvo zvinhu zviya zvinonzi kana munhu akazvitakura unenge uchingorota dzimwe hope dzinotyisa. Asi zvaizoitika ndezvekuti murume wangu aizoti kana abva kubasa ndo pandaizotanga kunzwa kuti mumba munomu mava kutopindawo kamhepo. Asi murume wangu aiti kana iye ari kubasa mumba imomo munenge muchirema mukoma. Asi murume wangu aiti kana ari kubasa ndaingonzwa hana yangu ichirova semubedroom mukoma. Zvandaitongoita ndezvekuti murume wangu aiti kana apedza kugeza, kana ndamugadzirira hembe dzekuti ange achipfeka musi iwowo, kana angobuda pamba chete, inini ndaibva ndatobuda mubedroom ndichimhanya, because mubedroom umu maingogara muine imwe feeling so yekunge pane zvimwe zvinhu zvainge zvisingandidi pamba ipapo. Saka ndakati ndadzokera kumba, vabereki vangu mushure mekunge vaudzwa zvose izvo zvavakaudzwa nemukadzi uyo anogara panext door nepamba pemurume wangu, vabereki vangu vakabva vanditora ndokubva vandiendesa kumusha. Pari zvino ndiko kwandiri mukomanashi, ndigere zvangu kumusha. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo advice. Inini murume wangu pandakamutiza ndaiexpecta kuti achange achizonditeverawo kuvabereki vangu, kunyangwe baba vangu ndo zvavainge vakataura kuti kana iye achikuda anofanira kuti ange achizouya kuno tobva tataurirana. Ende kana zvimwe zvakataurwa dziri nhema, chatinenge tichida kungoziva ndechekuti kana iye akadanana naamai ava vepanext door, upenyu hwako hunenge huri sefu here? Nekuti panokwanisa kuzoti netsei kuti iwewe unge uchigara naye apa iye akambodanana neumwe mukadzi wepanext door. Zvinokwanisa kuzokonzeresa kuti iwewe unge uchizoshinirwa. Mukoma, takagara for about 3 days murume wangu asina kana kumbonditevera kana kumbondifonera. Kunyangwe musi wacho wandatiza ndakatofungidzira kuti ndichanzwa nekutukirirwa paWhatsApp, but mukoma munhu haana kana kumbogara ataura neni. Nekurwadziwa mukoma ndakazotoguma ndangomutiwo hai, munhu ndokubva angondiblutika. Pandakaona kuti munhu ainge andiblutika, ndakabva ndakumbira kuti ndinge ndichimboenda kunogara kumusha. Ndo kwandigere pari zvino mukomanashi, ndigere nasekuru vangu. Saka kuhama dzangu inini ndakangodzinyepera kuti nhumbu yacho yakabva, pati mukoma inini ndakazotoita zvekubvisa nhumbu iyi. Mushure mekunge ndaudzwa zvose zvandakaudzwa naamai avo vepanext door, plus kuzoonawo kuti murume wacho akabva angondi-ignore kana kumbogara azomboda kutaura neni kana kuita sei, ndikabva ndati ndingazotourawa zvangu nenhumbu iyi. Saka mukomanashi, pari zvino ndigere zvangu kumusha kumba kwasekuru, hanzvadzi yaamai vangu. Asi zvandiri kuno kumusha mukoma, ndava kungonzwa kamwe kaloneliness kaya kekuti ndinogara ndichingomufunga. Ende nguva zhinji kana ndikamuona ari online ndinenge ndakangovhura chati rake ndichingonamata kuti dai ataura neni. Asi kana ndikazorangarira mashoko ose andakaudzwa naamai vaya, kaloneliness kaya kanobva kapera.
Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu kugurupu kwenyu, mundiudzewo kuti vanhu vanenge vati kudii. Handina kungoitirwa godo here naamai vepanext door, zvimwe kuda vakangorwa shanje neni ndokubva vazongondishandisirawo brain semunhu mukuru kwandiri. Please advise me, ndodzokera zvangu here kumurume ndobva ndambogara naye kwekanguva ndisati ndabatira pamuviri ndichingoona situation. Asi kana kuri kunzi ndinodzokera kumba kwake, ndanga ndichifunga kuti zvinhu izvi ndongozviita zvangu in secret, vehukama vasingazvizivi, ndozovazivisa mushure mekunge ndaona kuti zveshuwa murume wangu munhu asina kubata-bata. Ndanga ndafunga kuti kana ndikadzokera kumba ndobva ndamukumbira kuti tinge tichifamba, iye ndiye anosarudza kuti tinofamba kuenda kun'anga here kana kuti tinoenda kumaprofita. Iye anochuza kwacho kwaanenge achida kuti tiende, tobva taenda ikoko. Please ndibatsireiwo. Ndainge ndatozviudzawo mufunge kuti ndazvipindirawo mumereji yangu yakanaka-naka. Please assist me guys. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatitaureiwo naye mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo. Hanzi mubvunzo wangu ndewe kuti amai vepanext door havana kungondicreatera nyaya here mushure mekunge vagodoka nekuti ndawanikwa nemurume uyu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.